Anyhow, ndida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint.tv basa richienda mberi. Aiwa nhasi tadzoka zvakare akuno kunzvimbo yeSolomio handiti kuruwa kwandauya kuti tizomboona vakomana vedu team mubvumbi handiti the Solomio boys handiti so nhasi ndinofunga muri kungoona kuti zvasiyana mufaro wedu watanga zvakare handiti mufaro wedu watanga zvakare because kudzoka kwedu kudai zvinoratidza kuti nyaya yedu yakasvika kwamuri nyaya yedu yakasvika kure ndichida kungoti murisei kwese kwamuri muri yeZimbabwe chekutanga regai nekukwazisa nditi zviri kudii mukoma tangai nekuwazisa zita renyu nemakore enyu. Ndonzi Tinashe Mvumbi ndine 16 years. Alright. Yeah. Alright. Unonzi ani shamwari? Leon Mvumbi ine 14 years. Alright. Uri grade and Leon? Grade 6. Alright. Dylan Mvumbi ndine 10 years. Grade 3. Alright. Yes. Junior Mvumbi. Ani? Junior Mvumbi. Taurisa Junior Mvumbi. Makore? Une 7. Une 7? Unopfeka size ani boots Junior? 38. 38. Mira hapo timboona. Ona boots dzandiri kuda. Ndoda boots hapo. Handiti. Unopfeka size ani? 4. Ye boots. Alright. Mopfeka kuchikoro mopfeka ya 5. Ya 5. Yeah. Alright. Kwewe? Ya 7. 7. Moto zwawese. Kwewe? 8. Alright. Panapa tina mama watina wanditi. Mama ava ndo vakaita reach out kwatiri mushure meunge vaonawo vana vari panapa mararamiro avanga vachiita. Mama makasimba here? Ndinofara makadi zvenyu. Tiri nani. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munombonzi mai ani uye vana ava pamukatanga kuvaona zvanga zvakamira sei? Ini ndinoitwa zita rangu rekubereka ndinoitwa Rosemary Dindiwe kana kuti mai Chundura Makaza. Ini ndakaonawo vana ava vachitambudzika. Ndakatanga kuona vachigara pane imwe imba pavaigara vachishandiswa vachiita zvidhina vachiripira kugara kwavaita kuchengetwa kwavaita. Saka kune kuchikoro kwavakazenge vakuenda vanga vasawaniswe mukana wekuti vana ava vaende kuchikoro. Saka vanga vango like slaves. Saka zvairwadza vanhu vakawanda munharaunda ende vanhu havana kuzvifarira. Saka isi takazofungidzira kuti vana ava mhino kwavazoenda. Saka ndo pandakazoudzwawo nomumwe munhu kunzi ko vana veve vakugara pakadai. Ndikati koko zvikanzi vakazotiza because mavanga wakurarama vacho vaigara muchikebheni anga mukomana uyu anga asagone kutandavara makumbo plus mosquito vadzingwa mumba macho mavaitogara. Ane shungu mukomana ane zvada kuti roda kuti kudii? Ende mainaya amaitsagarika mainaya ndona mvura mamune maburi. Saka ndo pandakabva ndazovatsvaga ubva ndavawana. Saka ndavawana kudaro vana vaya zvinhu zvakangondibatawo. Ndobva ndangotiwo pamwe ndichimbodzawo vamwe vemuarea kuti pamwe vangakwanisawo kudini kubatsiridza hapanapo munhu akadini. Saka ini ndobva ndazongotochiregai ndingopotawo ndichivaonawo pandinenge ndaonawo padiki but tuduku twandaingowanawo. Saka mukomana zvaimuomera pakuti mabasa aishanda manje anga kurwadziwa muchesti achagona kushanda zvinhu zvamuomera. Saka ndo paanga achingotiwo akawana rekunzi anokanya madhaka akawana rekudini vanenge vachivaka vanenge vachivaka vaya kana vada kuchererwa maseptic but achichaendera neutano akutoti chipfuva nezera. Saka ini ndakachizongoonawo kuti tubatsiro twandinato tutuku hatuenderani nemhuri yakakura iyi twatizviskuita plus mwana uyu ndanda kumunzwirawo tsitsi. Ndo pandakazoti regai ndibate mukoma Saint. Sekudaro mukoma Saint vakabva vanditambira vakandigamuchira zvakanaka vakauya vakaona vana ndakafara. Saka pari zvino ndiri kufara nekuda kutendawo ruzhinji rweZimbabwe nerubatsiro rwamapa kuvana. Ndinoda kukutendai zvakanyanya kune vese vabvisa zvavabvisa kuti Mwari vawedzere pamapangura ipapo. Vana vakukwanisawo kuti vano chekudya vana vakukwanisawo kuti vaendewo kuchikoro. Ndinoda kutenda vachiri kunzwa mwoyo kuda kubatsira rambai muchibatsira kuti vana vedu vadzidze
Tinokutendai mhuri yeZimbabwe zvikuru sei, mukoma sei. Ndinoda kukutendai nebasa renyu guru ramunoita. Tinotenda zvikuru. Alright, tinotenda. Patakauya kuno takaridza mhere. Amen. Video redu rekuridza mhere rakasvika kure. Kutaura kunoku takatobatirwa kamera. Nhasi ndauya ndiri ndega, vandofamba nawo mabasa anongozowanda. Takatobatirwa kamera nevamwe wakatoona video all the way from Marondera. Anditi vatouya vauya nezvavauya nazvo, vakati regai tinoona pari kugara vanin'ino vedu, hanzvadzi vedu. Anditi vamwe havasi kuziva chii chiri kuitika. Matanga kuona video rino, pamwe hamuna kuona the previous video. Ende munoona video ratakaisa revakomana vari panapa. Dambudziko rakaitika kuvana ava nderekuti vabereki vese vakarwara urwere hwekurasika njere, pamwe chete nabamunina, nditi pamwe chete natete, hanzvadzi baba namai vese varwara, vana vobva vasara vavega. Chinova chinhu chinosirisa, chinhu chinorwadza. Ndosaka muri kuona vana vari vega. So tiri kudzoka kwamuri zvakare, tichingoramba tichikumbira. Takwanisa kuwana grocery ratakapiwa nevakatipa, rimwe ratarabvawo kumarondera. Chekutanga, handi muri kuona vana vanogara vega ka. Ndoiziva kuti kunze uko kune vari kuona, havasi vese vari kuona vane mwoyo wakachena. Ende vana vave exposed. Zvatichavasira panapa ndandigare ndakuonesai. Hazvisi kusara panapa. Anditi hazvisi kusara panapa. Ungazouya uchitoda kupazira vana vane chikafu, vane zvavainazvo, unobondera, unongopazira mahara zvako. Anditi nokuti vana havachangoita kuti pasare 2 kg yerice, 2 kg yeshuga. Kana uchingoda hako 2 kg yeshuga unopasa zvako. Anditi mari chaiyo handisi kusiya panapa. Ndine mari yandinayo. Anditi mari yakabva kwakasiyana siyana, ichitumirwa tumirwa nehama saka kubva kwakasiyana siyana. Yandoda kuti ndinge ndinosiya panapa. Sazoti pane maziguzakwatira emari, saka angosendi ndavaona vachisiya mari. Mari iyi haisi kusara panapa. Mari inoyi ndoda kungoipresenta chete, ndoisa muhomwe ndodzokera nayo. Pane mari yemafees, anditi ava vari 3. Anditi alright, so zvatiri kuita tiri kubhadhara yese DCA. Anditi tiri kupedza yese DCA. Uyu tichakusirai mari yekuti munomutsvagira nzvimbo. Anditi tichaita kuti timutsvagire nzvimbo on Monday. Kana kuti ndichauya neMonday nemari yacho, mungapinde busy kuno. Mungapinde busy nematsotsunzi. Taona vachitobuditswa runyepere hama dzangu, ngatenderane. Handisi kusiya mari. Unouya kumba kwaangu Said. Anditi kwangu manje kune mazimbwa akadai, unotoya ukaita plan. Anditi so ndiri kuda kusiya mari iri panapa. Anditi kuda kusiya mari iri panapa. Batai mari iyi vakomana. Anditi mari iyi pane rent, pane yemaschool fees, pane yako yewe fees. Anditi ndo mari iri panapa. So notenda hama dzangu. Pane vakanditumira 400 zigi. Ndaichinja, ndaona pavakanditumira ndakatya kuti zigi muri kungoona zvariri kuita. Ndakariisa kuma-US. Anditi so ndangoibatanidza yese mari yachona ndikaisa papi? Apa. Anditi tatizvijeki mangwana kozvidzango sei. Anditi so nemabooks nemagrosari zviri panapa, nemapeni, kozonzi mapeni nemapeni anawo. Ndikusire nemapeni anawo kuchikoro. Anditi so ndo zviri panapa. Hama dzangu vana ava takwanisa kudai but hazina kukwana. Mumba umu hamuna mablankets. Vana ava havana hembe muchitovaona kudai. Zvavakatopfeka mukati vauye vanotongouya vakadai. Vana ava vari kuuya ada kuenda kuchikoro haana uniform. Tikuda mauniform. Mauniform avo anoita mariko. Mauniforms zvinotoda tamarise chauti angaite mari, asi anofanira kunge anoita 15-20. Anditi so zvese so $5. Then aiwa tisi kuda trousi.
mamwe aya anotatuka shamwa ndambotenga zvema$5 zvema10 zvinotatuka unongozoenda kuchikoro uzonzwa rati mwe kana kuri kuti ndeye kutenga kuNB 30 years inokwana kutenga uniform yakanaka. So uyu ndaifunga kuti kawana something like $200 yekuisa pana mubhudhi vadzokere kuchikoro. So hama dzangu tatanga panapa but it's not enough. Kuna vari kuda kuti tibatsirane nevana ava makasununguka kuti bata panhamba dzepascreen. Pane umwe akazobvunza kuti ndiri kuda kunhamba dzevakomana aiwa ane 16 years havana foni yachona handiti angazowanepi mari yefoni achida kuendesa vanin'ina wake kuchikoro handiti plus nyange akava nayo tichizviitireiko for their own security reasons. Ukaona kuti hausi kuda kubatsira through isusu takatomboita reach out kana kuti pa anything handiti hazvina kuipa futi sefamily kuti we arrange touya newe pane vana wovasvitsa maoko avo handiti zvakanaka futi izvozvo handiti vamwe ndiri kuarenja nawo makozi asi kupinda ari kupinda akawandisa ndiri kutovapa nhamba dzeava vari padhuze kuitira kuti zvinge zviri zvinofamba zvakadi zvakanaka. Aiwa mungadawo kuti kudii nezvamaitirwa nemhuri yeZimbabwe? Ndototi maita basa nezvamatitira ndototenda neizvozvo. Hana iri kurova chef. He can't believe zvaitika panapa. He can't believe. So hanzi kana waita chinhu chakadai chakanaka ungafarewo here. Ndichitenda kuti muri kufara muri kwamuri ikoko. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka kune vese vaita chinhu chakanaka zvakanyanya vauya pana paground. Sisi Joy. God bless you so much namukoma tashane. God bless you so much all the way from Marondera vasvika paground. Ndo vanhu vandofarira zvakanyanya. Vanhu vanouya paground tinoribetserana mutoro wacho. Hama ndona ndandiri ndega. Zvaremerera manje patasvika chese. Vanda kuti bate panhamba dzepascreen tuwane kusvika pane vana vedu tibatsirane nevana vedu. From Uncle Saint the Solomio boys na mama vedu. Chiti much love and God bless. Thank you so much.